Aiwa asi tinofara hedu kana makadiwa hama munashe kwose kwamuri tauyawo tiripo takamirira Mabvazuva Choral Group kwakadii kwamuri mose tinovimba kuti Mwari vari kutichengeta amen. Ya kubva tatanga maalbum edu a5 saka ndokwanisa kuyataura rekutanga racho ratakatanga naro komborerwai ra2014 ndobva tazouya rimwe randati rakazoreleaswa 2018 ratakati pungwe tabva iroro batazouya rimwe rataiti gonerai Mwari ndokubva tazouya nerimwe racho ratakati Jorodhani tabva pana Jorodhani ndobva takazouya pana Efod saka ndomamirira akaita albhamu yedu atava nayo pari zvino. Chakaita kuti tifome chikwata chemusic inyaya yekuti paiva nefunction pachechi. Function yaitora makona 4 ese emuHarare like kuti vamwe vaibva eastern side vamwe kuwest vamwe vachibva neukuku kunana Goromonzi. So function yakasvika pakuti pakabuda zvikwata zvikwata zvaingoimba saka kusaidhi kwedu isisu kueast kumabvazuva ndopatakazonziona bishop kokusaidhi kunoko hapana vaere chitimu rinogona kukwikwidzawo kungoimbawo kana nziyo zvadzo chero dzekungotiwo dzatinoziva muchechi pane kuti murambe makanyarara like kwaya. So kubva ipapo ndopatakangokokorodzana patatotanga basa bvazvatonakidza saka takabva tangoti varume tadii kuti tichigadzira dziri nziyo titotanga sezvo tarisai chikwata chedu tangofomera panapo tatokunda vamwe vanhu vatongosvika vayanga ichitangika competition nai kubva ipapo bvazvatotanga saka chikwata vachatofomwa ipapo chingonzi side remabvazuva rinei ringariitiwo rimwe timu rinoimba kubva ipapo zvatosumuka chikwata chinotungamirirwa neni Muvhangeri Shongo makatarisa patimu yandasenda iyo ndindi neyellow t-shirt ndakapfugama apa saka ndindirotungamirira chikwata ichocho. Chakaita timbomira inyaya yekuti mavambiro atatakaita tine mamwe mamembers akazenga shiftwa kubva muHarare vamwe vakanga vakushandira kwamutare vamwe vakanga vakushandira kubulawayo ofuchi anga ari makey members saka kuti tizoumbiridza chikwata chinyatsomira chaizvo chaizvo zvakatora kunetsa saka izvozvo zvakaita kuti timbodhirega nguva refu nekuda kwekuti mamembers edu anga ashiftwa muHarare nekuda kwemabasa. Ya music yedu inorira kuradio nhasi chaiyo 8:45 makuseni tatombonzwa isongo inonzi tiri hama ichirira saka inziyo dzinogara dzichirira especially paalbhamu re4d iroro ratakaburisa last year inziyo dzedu dzinorira. Malive shows tidi kunyepa tisati taita asi kuti mafunctions emuchechi yekungotiwo maybe kune function kudombo shava but iri yechechi ndoma tinongoperfomawo imomo. Chinotisakisa tisaite malive shows mabasa edu haasi panzvimbo imwe chete akarasana rasana vamwe vanoshandira kure vamwe havashandiri muHarare saka ndozvimwe zvinotikonzeresa kuti tisaite malive shows asi takasununguka especially kana ari maweekends kuti tinobatana kana pane mafunctions tichiuya. Uniform ndeyekuchechi then madzimai tinoyatora kana takungoshuta mavideos muchikwata hamuna madzimai kana tichiimba saka tinozongovatora madzimai kuti vangobudikirawo pamavideos asi hatiimbe navo. Handizvironge zvandinoitawo asi ndinozoona. Ya nziyo tinonyora ndinonyora nziyo ndirini then tinozongoisa wedu macontributions kuti apa muri kupaona sei apa sechikwata asi nziyo tinonyora kurota ndingangoti pane one song chete
yatakaita kurota. Ndosongo chete yatakarota iyo, yandakarota iyo. Iri paalbum relast year. Ndakatorota ndiri pachechi ndichiimba. Saka pandazonge ibatanidza batanidza. Pazvatobuda. Asi zhinji dzese ndedzekunyora ngoverenga scripture togadzira song of hip hop. Ya, chikwata chemabvazuva chakavambwa 2014. Asi gore iro rachakavambwa chakazomboti nyararei. 2015 wese chakanyarara, 16 wese chakanyarara, 17 ndopakatanga mapractice edu, 2018 ndopatatanga kurelease futi kusvikira nhasi. Kana tiri muno muZimbabwe tinorarama tiri muguta reHarare, tinowanikwa kuruwa Damafors, ndokwatinobata tiri. Tiri muchechi Hamba Cook inotungamirwa nababa Bishop Gomo. Apa YouTube makango like kuti Mabvazuva Choral group dziyo dzinobuda nema video acho. Pa Facebook makangoendawo futi page yedu tinayo. Kungangotiwo Mabvazuva Choral group munotowana ipapo. Nedzimwe dziyo takangoposta posta ipapo. Tinowanika. Ma CD nekuda kwekuti hasi kunyatsofamba anongowanika munzvimbo zhinji dzinenge dzine Cheche Hamba Cook, but Ningeta gonna shake on the Patmosia Mercedes. I was not tend the last album Redu in the Roro Nana and this wrong. Ragan's effort. But weekend is Sunday, Tanga Trimum Studio, Chigazi Roger Gorene, Sagatino Zim Bisak to Zirkuya, Jango Kandre and Woka Piska Diki Kesha Truku Gazira Shatagam Botora Truk Studios, Dig Dig. I was Alanaka, it knocked in the eight, knocked in the Majita, Nuktipangua Ioi. ndingangoti tine mabasa edu atinoita zvekuimba isi full time. Tinototsvagawo nguva yatinenge yakasununguka iyeye, saka isi full time job. Right, ndichatanga kubhesi. Kubhesi kwedu kune murume anonzi Nyandiro neanonzi Choto. Kuzoita Jochoma vaguma naivo ndovanodzvera vakadaro. Then patena hatina Matare. Ndafunga makatarisa pafoto apo. Matare ndiani kashiti kane chita number 3 from left. Kuzoita Jeremiah Chikuya ndiye andakagara naye payellow apo and white watch itena futi. Kuzoita Mayor second from left anaimba futi tena. Then pane mavoice pakati apo anenge angori lolo. Tina boundary anonzi Gazi tangojarawo kuti boundary boundary. Number 4 from left. Kozoita Chikuya ane voice inenge iri pakati nekubheka. Ndiye ari pa number 1 ku left. Zvakare ane nziyo dzaanomboshaura. Ndinombochinjana naye pakushaura. Ndofunga ndomamirira kaita chikwata. Kozoita pane rimwe voice rinopinda kwese kwese rababa wakazhazha varipo futi pakati pedu ipapa. Ndafara mukoma wangu nerova ndenyu. Yakanaka chaizvo, yazino kuti aiwa zvakarongeka kutungamirwa naMwari ukoko. Zvipo zvinenge zvagara zviri muvanhu, nyangwe vanhu vakaparadzana sei mwashandira kukomwe ukoko, asi nguva yekuti basa ramwari rifambiswe, Mwari vanozvipa kwamuri kuti iyo nguva ichibatanidzai mubate basa rangu iri, then muchizodzokera kune enyu yepanyama yemaoko aya. Ndo chokwadi chacho. Asi pane pandiri neshungu dzekuti muri taurire kuti zvakamira sei mazwi. Anofanira kunge aine mazita, kana ndinoda kumanzwa mazita kuti ningi. Vaningi ndovanoimba bhesi tena, hapana ningi vanoshaura vangani. Ndopandaida kungoti mungotinzwiso kana takuyatsovhura nzeve kumasongs enyu, yatsonzwa kuti raiti bhesi iri kurwa nababa ningi tena ina ningi.
apo pakamira sei? Ndo panaichida ngokumbira kuti ngoti ipo kuti pakamira sei ipapo.